Infinity. That's cool. Marriage? Marie? No. I'm talking about sending Papa and Doctor to the Marie Salt. Okaduru went, Wadzok, or a ship of Marie Salt. It is 1 or 2 hours. Wadzok or a garab. Marriage is so chirrupy. No one may find it. I have no garan, I'm waiting, but I have no garan, I'm waiting, but I pass a shoe. I will let Marie go and what? Mara chinongogara chingwanziri kuuya here mari yacho isingauye nhewe dwe mundonditiwo sei kweni nhai baba ino nayo ndiwe nayo wakanditora kumba kwedu uku kanti nyaya nichazomuchengedza nichazokudi uchiita basa rekusika uchiti uchinditora mumba medu uchikuti kuzondibata rafu ndauya panapa inini kuti ndibate rafu ini ndauya panapa uchindiswedza nenzara nichisara madays nemanights panapa ndichira nenzara. That Marie, you were Jija Utazons, said Marie. Why not Ramacore? Could you shake? Important comrade, Nas. We are not Jono. Aye. Could you? And as about Ocaric. Marie saw to get wood. And Namar Bandiman was already one of Bloody Jazzy. But can I do that? I don't know. And took one soap caravana. I took one soap caravana. Whatever it was. The wind. Wonder. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kana zofunga zvekunditera kumba kwedu ndakudzoti handichade zvekutsoka. Ndakutoenda. Uri kuzvona ndikuenda. Kongwara pakurenda pakamukira. Hello. Ndiri kuri se. Hamba tokusuwa zve. Chimboya. Tori padenda kaleza shanda kusuwawo. Ish. Chitoya kanasi. Ah, ndinouya. Ah. Alright, let me just pack my bags, can't do it because ish. Not to go so I am nozia. Ah, could guess. And under guess, I'm going to get into it. Bye bye. Love you. Because I'm not going to go anywhere. Not on my potatoes. So, I'm going to watch the regime. I'm going to go away. Can't you hang on a pan up? Go away. Kuya kupi? Anani uya unoziya iwe? Sikaini ndoenda kupi kwandoziya? Iwe wazviti watiurwe nomba kwenyu. Iwe mapotatoes acho ambobva kupi? Atongochita hamuna chekubika mumba. Iwe unongochikufunga kazvemahure kangauye pano tigare tese pana pano. Mahure mahure wanzwana kuti ndimi mahure. Die hard.